So Sewikno tweeted that if he becomes the president of Zimbabwe, he will be worse than Idi. And Idi arikunyanyisa kuti jaidza stereki. Let me just give you a background of the story kuti nyacho yatangira kupi. So Blessed Mhlanga, journalist wedu uya wavanogara vachisunga uyu, he was representing us in Geneva. And kwakune human rights, whatever, there was a summit there. So there was a summit for human rights and democracy, and he was representing us. Isusuka the oppressed. Vadurura akadurura vasina kuona presentation yake. You can look for him pano pa YouTube akaisa presentation yacho panapa. So ndo yanga echinetsa presentation yacho. So munhu atanga nenyaya ndirutendo Matinyarare. He tweeted, "I listened to Blessed telling the whole Western world that Zimbabwe is becoming more repressive and undemocratic. I also heard him saying that the Western must pressure the Zimbabwean government to change. My question is, now that he has decampaigned the country, what action does he expect his audience to take on Zimbabwe to stop his repression? More sanctions or an invasion? What was the intention of his call to action to that panel?" Mukunzwa zvaari kutaura Rutendo kuti hanzoni Blessed akatonotsvagira masanctions. Saka isusu toshaya anotimirira here panyaya yavo yekuti ivo vari kutoda kutochinja constitution, vada kutoita chii nechii. Handiti kuti masanctions avepo ndivo futi vakamakonzeresa. Vanofunga kuti isusu kutsvaga kwatiri kutoita help, it's a cry of help yaitwa naBlessed iyi. Onyararidzwa futi. The next thing chavachaita ikokoko ndechekumusunga. Ndo zvavatotageta ipapapa. And then Kudzai Mutisi said to tweet iyoyo reply but the government is just too lenient. ED is just too soft. When I'm president, you go there as a citizen, but you won't come back. I will cancel your passport and citizenship without hesitation. You can't be using our passport to go and Western thugs to impose sanctions on our country. Ndikudzai Mutisi uyu. Inini ndinongoti whatever chero masanctions akauya, chero akaita sei, chokwadi chakataurwa. Mukomana akataura chokwadi chiri paground. Ndo zviripo. Kana vakafunga kuda kutipa masanctions kana kuita sei, but mukomana akati representa akataura chokwadi. I might not be familiar with zvimwe zvinhu zvaakaita kuti zvinga implicate chii, but I feel like it was just a cry for help on what is happening in our country, especially panyaya constitution iyi. Saying no to 2030 ndo yatiri kutaura. Iye uyu Kudzai anoda kuti hey, au cancel passport, au wati kuita sei kwake. Cancel passport ada kuti anogara kupi. Haana right here kugara muno muBlessed wacho. Nai vanoda kungotinzwawo kuti tataura tatuka taita sei, but anyway, Mudzoro Bingo. And then Sewikno said, "You are right, my brother. ED is just too kind-hearted and as soft as who. Imagine if I became a president, I would be worse than Kim Jong-un. I would put all those idiots like Fadzai Mahere and their clan before a firing squad soon after my swearing in. If authorities visit your house, wana usina picture ya Baba Joane pari visible, 3 generations chiuraya mese, ukamiswa pa roadblock, ukangotadza kuimba hosana mukuru, life in jail." Murikunzwa ipapa anotaura kuti ndoenda kuchechi ndozoita sei. Iye achidaiso achivenga Fadzai kunge hamena. Anotoshaya rugare naFadzai mumba make, muhana make, musoro make, anenge achitoshaya zvekuita naFadzai ipo paya. Fadzai haatomborina basa naye. Iye every minute ndiye anenge achingofunga kuti Fadzai zvakati, Fadzai. Saka wengine vanoti isusu we mustn't have any say munyika muno, hamfana kutoita opposition, tofana kungoagreeya navo chete. Handi iye ari kutaura from a privileged point of view. So ngatisiriwo Blessed aite zvaari kuita ikoko kwaari, and the next thing vachamudzorera mujeri, ndo zvichatongoitika. And if Mnangagwa was a principled president, he would have not allowed fraudsters like Wignell EA to do zvaari kuita izvi unless iye ari kubenefita. Obviously he's benefiting from whatever Wignell is doing. Wignell will only be president kumasowe, not kunoko, not muno muZimbabwe. Or kuvillage kwavo ndiko angatoita president, not kana kumba kwake ndiko angatoita president, but not in his lifetime. Pamwe in the next life, not in this life. Madzibaba vepe vanotuka kudai so. Isn't he supposed to preach love and peace? But iye anoda kuti munhu wese anozodai kupreacha udzvinyiriri. Indo zvandinoti church yacho to hell with that church, man.
hapana kana chaari kumbotidzidzisa zvekumasowi kwacho. Kumasowi kwacho kwangozara corruption. Kumba kwake chaiko chaiko haapriche love, anenge achingoti love. Dai anga aine love anenge akasiyiwa here? Anenge asina kusiyiwa kana mukadzi uya. Saka zvinhu zvacho monyatsoona kutoti kwazviri kuenda hakuna kumbomira zvakanaka. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasora subscriber, please do the right thing. We need to move. Tomorrow we are almost weekend. Saka tikasvika pa 500 ipapapa zvinenge zvabo. Then we'll do our next targets next week. Zvingodaro.